Zimbabwe's parliament is scheduled nationwide public hearings on the Constitution of Zimbabwe Amendment Number 3 Bill HB 1 2026 from 30 March to 2 April 2026. Sanapinda mashoko kubuda panguva ino chinzwa mashoko ari kudanyogwa mu the news hawks chinzi aiwa the Zimbabwean parliament yauya nemashoko ayataura achiti aiwa iri kuuya panguva ino ichischedula a nationwide public hearings panhau dzemaconstitutional amendments kutanga on the 31st of March to the 2nd of April this year 2026. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Tipina mnawana tambira chiti. These consultation meetings are a constitutional requirement under section 3288 to facilitate public participation before major changes are made to the supreme law. Ndo patasvika pamuri Zimbabwe varikuva pachitsanangura pachinzi aiwa parliament of Zimbabwe yaichiti aiwa tomboita mapublic hearings panhau dze2030 muri Zimbabwe inhau inyatsokuonekwa kunzi yapindurwa nemagenerals ende zvikananda panguva inoi zvava kusheka kunonzi kugedageda kwemeno after kuonekwa kunzi maretired generals havasi kuita zvekutamba. Comrade Bombshogeza pavaimbotaura takunyatsokuona kuti these guys vaisupporta Bombshogeza but panguva yacho vanga vasati vanyatsokuona the weight the issue but panguva ine vakunyatsokuona kuti maplans ezvigananda panguva inoi haatombomake sense and anyatsokuundermine rights nema-ideals of the liberation struggle. Now they are standing up to voice nekustopa this 2030 plan. Pana comment section medu zvafungira motokudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like chitona bell icon.